Vadikani tiri kuno kukotwa kumudzi patiri kutarira tsika dzedu nemagariro. Ndizvozvo here kana kuti takutsaudzira? Vanga vachitandadzana nesu vamanzwa mubvunzo wauya. Mambo vari kuti kana mukarega kuteerera zvinodiwa namambo munobuda. Asi tinoziva kuti ongororo netsvakiridzo inoti tinogona kuita mitemo yese imwe yekuzvitendero dzedu yemumhuri medu, asi mutemo uri pamusoro ndewenyika. Ndiwo mutemo uri pamusoro, nekuti mutemo wenyika ndiwo unotiendesa kumatare edzimhosva 9. Saka imi munoti kudini? Mambo vataura vakati kana muri mudunhu mangu mukasaita zvangu ndinoranga, nekuti masimba acho iwaiva nawo. Taura kumwanangu. Zvakanyanaka kuti tizviise pasi pemadzimambo, asi tinenge tine kutenda kuti madzimambo acho akagadzwa naMwari. Saka tinoenda pasi pemadzimambo. Kana vanhu vaine kugunun'una kuti mambo vane mumwe mupindiro wavakaita, vamwe vanotata nyara havateedzeri. Asi kana vanhu vachitenda kuti mambo akagadzwa naMwari, chokwadi mutemo wekuti vanhu ngavazviise pasi pemadzimambo unovabata. Chechipiri ndechekuti mutemo kana uri wekwamambo unofanira kutongobata wakadaro. Nekuti kana mumba mukaita mwana anoti uyu ane yake n'anga, uyu ane wake mutemo, haigarike ende haitongeke. Ende mutemo uripo kune vanouda nevasingaude. Mese munotomanikidzwa kuti muite, nekuti mukasaita inoita jakara jakara, haitongeke manje. Haitongeke, saka munotozomanikidzwa kuti isusu tichienda kwatinoti ndo kwatinotenda musi wemugovera tozorora hatishande. Kana mambo vakati chishanu ndo chisi, unomanikidzwa kutochiteedzera. Ukasadaro mambo anoita dumbu nekudya mbudzi. Mashoko makukuti vachiripisa vanhu handitika. Ataura zvaka mufungega. Dzimwe nguva tinopikisana nechokwadi, dzimwe nguva tinopikisana nezvatinodaira. Handitika vanodaira chitendero chataurwa chebhuku rataurwa iri chinonzi Mwari vanonamatwa nechitendero ichocho. Mwari vacho havarare. Mwari ivavo vanoita zvavanoda. Saka unonzwa munhu achiti ava mambo vakapinda nekuseri ava, havana kunyatsopinda zvakanaka, ava vakapinda nezvemukota kana kuti ko Mwari uye wamuri kudaira kuti havarare vanga vari kupi pachitwa mukoto? Handitika. Saka maakupikisana nezvitendero zvenyu, handiti? Saka imi kana muchidaira kuti aripo akaiswa naMwari, tizvozvo hero jira kudini kufuka kana kuwarira. Tomboya pane vamwe changamire. Munoiona sei changamire zviri panezvi? Tikatarisa nyaya yataurwa yechitendero yekuti kana mambo apinda umambo huenda kuchechi, iwo kareko vakuru vedu vainamata wani, nokuti kana vachipira midzimu yavo vaiti munotisvitsira kuna Musikavano. Iye anombonzi Musikavano wacho ndiani? Saka kana tichiziva kuti vanga vane nzira dzavainamata nadzo, nhasi uno idzodzo nzira tiri kudzishora sei? Mashoko makukutu ari kutaurwa namambo nai. Mambo vari kuti zvimwe chete, handiti? Munoona, kunyange tikatora, ngatimbotorai zvedu zvitendero zvifanike zvechikristu kana chechimoziremu. Handitika makristu makristu, mamoziremu mamoziremu. Mamoziremu munoziva kuti kana nguva yavo yekunamata ikasvika, kunyange muri pandege vanotanga kubva vatopfugama. Kunyange vari papi, kana vanga vari papi, vanotomira kuti vachitenda. Handiti vechikristu ndo zvavanoita izvozvo. Saka mambo vari kuti kunamata kwakagara kuriko, kunongozosiyana chete kuti kana muri muchechi yakati imimi zviga zvenyu ndeizvi, kana muri uchechi yakati zviga zvenyu. Asi kunamata vana changamire vari kuti pasi chigare vanhu vaiti tisvitsirei kuna Musikavano. Saka Musikavano ndiMwari, handiti? Ndouya kuna changamire vari kunza. Ichokwadi dunhu rega rega rine maitirwo aro, vane chikaranga chavo chavanoita. Tikaenda kwaChikwizu vane chikaranga chavanoita, tikaenda kwaNyakuchena, kwaNyamukoko naChifigoronga. Dunhu rega rega, asi takanangana nechinhu chimwe chete. Kana takanangana netimu yebhora, tinenge chitarisira kutoti tese tiri kunangana nekunogovesa, asi takabata chinhu chimwe chete. Ndichitsinhira mashoko yokuti ndanzwa mutauri ataura achiti nyaya dzekuti madzimambo vanoenda kuchechi chikaranga chinenge chasara nani. Chechi haizirevo yokuti hanzi unenge watemerwa nyora kana kupuhwa muko unenge wokuti varomba yokunzi izvo. Kana uchinge waenda kuchechi, kana wakuita chikaranga wosiyana nechechi unoita chikaranga chako wopedza, haungori nazvo.
asi vamwe vanobva vazonzi ndinong'ora. Tozotarisa isusu vanhu vemadzisvondo nemadzimambo tiri kuita competition. Vemadzisvondo vese vanoda kutotora chikaranga chese kuti tiende kuchechi isisu tese, kubva kwasara kusina chikaranga. Saka ndo patiri kuzopikisana nemadzimambo manje nevanhu vemadzisvondo kuti aevaka chikaranga chinosara nani. Ndakamboona rimwe gore vana mudzviti vakatikoka zvikanzi handei tikuda unoteta mvura paresource center pano pakotwa. Taenda kweke takaona mapostori ndo vari kutamba vari pastage nemagitare, tikati ko mvura yakazombotetwa nemagitare. Ndini mambo chete ndakabuda imomo ndikati no, chikaranga ndachisiya ndega, nokuti tikadaro tatorumbidza vemadzisvondo, ivo ngavarumbidzewo zvedu. Ndosaka tichiti kune nzvimbo dzinoera, kune nzizi dzinoera. Saka munhu munoziva kuti vanhu vatinawo Mai Chisamba ivavo vabereki ava vari against nemadzimambo acho. Mumwe nemumwe ane basa rake, vanotoshora basa iroro, anzi vari kungovhaira ava. Mumwe ukamutaura uya kudaro anzi uya utonditongere kumba kwangu manza. Saka zviripo ndezvekuti mambo vanosimbisa kuti uchida usingade paunenge washikora mutemo, mambo vanokumwira izvo chokwadi. Saka nokuti basa iroro takaripuhwa kuti tikumwirei, ukangoshikora mutemo tokumwirai. Mambo vataura naye handiti, asi inini ndiri kuti panofanira here kunge paine kurwisana pakati petsika nemagariro. Nekuti tikamboenda kuchitendero chimwe chandinoziva, Jesu pachitendero chechikristu vaiti zvaKesari ipai kuna Kesari. Handitika kurakidza kuti panogona kunge paine mutsauko asi tiri vanhu vamwe chete. Handiti kana zvazvemitero kana zvazvechii zvinotongwa kumatunhu takuya kwavari, ndiye wedu vari pano. Handiti vane hofisi yavo inotoremekedzeka chaizvo yekuti munoziva kuti izvi ndokwazvabva. Pane kusadyidzana here, nekuti isusu taakuita kunge vanhu vasiyana kana tiri mutsika nemagariro. Tsika nemagariro dzinotimwashura here? Ndikuya kwauri mukwasha wangu chidiki. Ndichiedza kuda kupindura mubvunzo wenyu kuti pane here kakusadyidzana karipo pakati. Kangange kasipo asi kari kugadzirwa kuburikidza nemagariro atiri kuita. Tsika nemagariro muchirungu culture chinhu chinodzidzirwa chokuti mwana paanozvarwa anenge asina. Asi ngatiti mwana azvarwa, handiti nguva yakawanda ari pachivhitivhiti ari kuona television. Handiti imambo makagara nemachinda enyu makagara muri kwamuri, haana nguva yekuziva kuti kuna mambo, vana mambo vanotite zvakati. Apedza ari kuenda kuchechi musi weSaturday, apedza aenda kuchechi kusvondo musi weSunday, odzoka oya kumba, aenda kuchikoro ari kudzidzawo zvekune dzimwe nyika. Handiti pedzesera akuchitaura zvekunigeria zvezviya, bozi ndo nguva yakawanda ndozvaari kuona. Saka unozoona kuti tsika nemagariro izvi zvedu isisu, zveunhu hwedu isisu hunopedzisira hwarasika nenyaya yekuti nguva yakawanda ari kunge ari kuita zvevamwe zvisine nechekuita. So kuti tine chibande isisu vanoziva vacho tsika dzedu kuti tiri kuisa here dzidziso kuvana vemazuva ano kuti vazive tsika dzedu nemagariro edu. Ndizvozvo ataura zvakanaka mukwasha wechidiki. Ari kutaura kuti isusu sevabereki, isusu sevatariri vevana tiri kuvadzidzisa here, nokuti hazvitibatsireka kushora vana kuti vana vari kuswera vachingoona chivhitivhiti. Kunyange chivhitivhiti chine mutemoka. Ndosaka muchinzwa kuti zvaakubuda izvi hazvidi vana vane makore ari pasi pemakore akati, kana kuti zvaakubuda izvi hazvidi vanhu vanotya, vanovhunduka. Zvese zvine mutemo. Ngatisangane muchikazi.